Ukada kubvunza munovengana, munobva mapesana. O oh, namai vangu o oh, haadi kuinzwa nyaya iyoyo, usatomboibvunza nyaya iyoyo, itosiyana nayo hako, siyana nayo. Ndinoda kutaura nemi, ndinoda kutaura nemi baba, ndinoda kutaura nemi baba, ndinoda nemi, ndinoda kutaura nemi. Waswera, waswera sei mwana? Ah, ko kuchena kuchena kudai, asi mama ada kutobuda? Eh, ndinoda kutobuda mwana. Ah, zvakanaka, ndakuona inchiripo mama. Eh. Ina nchatoswedza vana nenzara. Nzara saka. Ah, ndandayozobvunza kuti mari iya zvanga zvazoita here? Kumba hakuna hupfu, saka baba akiki vangu andituma kuti kana muinayo mundipo ndikwanise kutengera vana hupfu. Wakaraiwe. Kuya kuzobvunza ini landlord chikwereti. Rechokwadi. Eh? Chimbondiudza, kuya kuzondibvunza kuti vanhu vese apa uchindibvunzira panze. Wadi kundibvunzira mba. Saka tokanganisa here mama? Eh, uri kuti wagona. Wakarairwa herewo? Mumba wadi kundibvunza. Zvino chandava kukuudza ndechekuti nhasi notice. Nhasi handisi kukupa mazuva, ndaa nhasi. Notisi pamari yangu here? Ndati nhasi haunditongeri. Wazoti imba yakavakwa sei? Brazil, pawakatsika pamba pani? Wakatsika pamba pani? Kurumidza ndibvira apa. Utorongedza tunhu twako uende. Handina kuona nyaya iyoyo, moibvunza nyaya iyoyo. Siyadada, siyadada, achada kunzwa nezvayo.